munhu wakandiseka kuti asambona chiro nachichena kubva zvakatanga muzi wakaita basa zvikwadi iko ndinoda kutoti pese pese nananga mari kangu kushop kutenga hembe mamwe wakandiseka ndakachene saka bhandi ndada kuradzai something guys for the people dumbu rangu handiti ndakaripuwa guys bhandi by the way nanoshi ndichitadza kukwana mabhandi so pekutanga paka akandimutsa zvachero ni bhandi ndoba ndadaibva raramba kupinda iri buri yabona ramukuona ndo rakataka kudi kuvhura saka nhasi manje patadaiwo sobva ndanzwa ridese riri kuti akakutsikirira pandati no ngatichiwedzera saka apa nhasi rakwanisa kufamba kusvika apa tichatomezha rebhandi rero kuti tione kuti chiburi chacho saka apa sati tinofanira kuti tikwanise kupinza apa iri bhandi nderanoshi wedzera mazuva chizvi mama akuti ndasilipa kwacho zvikana mama zvidwa zvese zvakakura kuti amudenga katati tiri zvidwa zvinozongorekana zvazodzikei it means kuti mazidwa angu ndo akakurisa chete otherwise zviri sei bhande ndo rasara kuti ndikuona bhande iri tabva paburi saka mashemarians tose as a family tabva paburi iri tapaburi iri zvakanaka ndiri kufema I am going. This one is a good out way nejisiketi saka ndofana kukwanisawo kuchipfeka ndakadaiko ndichitawo matakini zvinoita vanhu vachinda kwavanoenda hamunozviona zvinoita zvediko bhandi racho chanizvodedza kuyekera kunda kudenga wapi zve right 20 kusvika bhande iri ragona kuinda uku ndokuti tione kuti tiri kushandei zvikuita asi ndasiri mheri kana kuti ndakango asi musowe maita muzvionwa wedzera maswa wedzera Papa